Vegas Gwereje mulonyeni Zviriko umtheteni Yofu Monster Rufu Andizitepe kuti nondi ona ndiri John Vulligate kana kuita Domen ndiri Gwereje mulonyeni ndisutine right yekura oranjuzu mu ocean Tete direction kana tikasvika panzvimbo unoona nevibration kuti toita commotion zvinhu zvedu tinenge tichiita slow motion zviri nani pane kuti taita no motion bvunza shambare mukuru wepromotion naVegas tinenge tiine connection tagare takaloda badness installation kuita kunge chali wekuchilani manzwa here imi boss bilani atizi tebye kusaiza kubva watimecha kunge tiri zvigulani vapana nenge vachimhanya bani vada kutiitira chiya chatishumani chibhutsgenga vasa kuti ndiri covid handifunge kuti ndaikwaniswa kurapwa nezumbani zambezi Limpopo kupinda unyani vasa kuti ndovasiya vachipenga vapana vaya ndururani ndiri deadly kuita kunge mukhuhlani garema zviziva ndini ndakarova nhamba natawanda natulani Tyson kwasara Sulumani umutendeni osichi rine tu makumbo asi rinosiya zongororo rine 1000 nyangwe mukachitira maresi acho mugadheni kilikili chota overdose kubva tavaratidza kuti tiri mahosi takatonanga ipapo tiri soft hatife tazomboshandisa force saka kana uchida budikira akrosi uchabva waona kuti tokusiya waita losi saka torova munhu kunge tiri kurova satani iye diabhurosi kuta wekutyorodzera apa takabatira shamu yemuhamburusi ndinenge sina korasi ita uchivaudza vanodhauta vana Thomas kuti ndemalaini dzakawanda handidzokorore tu kunge kalazi brain dzangu dziri mayazi plus futi ndinotenderedza ngoma kunge kambazi kunge king vari mupalasi vanotiza kuita kunge vaona rori yakazara maganasi apa tovasiya tavapfekedza mapambazi ndobva ndavaratidza kuti neni hamukwanise kuita vesasi I'm dangerous but nyaya yekuti makanditangira kungoita famous but muchiziva ndokurayai since one day since day 2 day 3 yo you don't disagree with me kuti ndinokumanyisa cross country minotake fokry kuita kunge monkey nekuta ndizi picnic donkey kuita kunge pongi uchinzi gaya ndafunga kuisa futi korasi zvino rambidzwa here fanke inini handina zvandoudzirwa nemabharanzi kutonasi saka vesasi yenyu ichaita kuti mupedzwe kambiri kenyu apa makange muri famasi proni iyi inokurovesa mambama uchida troni ndobva ndakutaridza kuti inini ndinonzi maputi iwewe unonzi popcorn ugonana mgoni handisi webacon so good beef or mischief or try to turn a thief but still even if pasina malifi hatitadzi kusunga ndudu because tinozvikuomesera kuti kombesheni yenyu beta stiffy tokuti rough matakatonanganisa gabrenda muchisenda baba kunge as if matakatodefenda nokutuka kuti tseke wenyu kakangani ka 5550 chikurere futi ka jive kuraze kuti ayo isusu ndisira alive handika chaipeta kakasiki slow motion kachizi rwaivi makati yeta takatovapeta jealousy kwelazi